zutaura vanhu zvomumita episode pakazi ishe mukana naishe nasabhukudangarewa nasabhundurikanda ngawashiye mukati hapana. Because according to this paper, the respondent is barred from disposing of the property and livestock, which forms part of the deceased estate, until the estate is registered and the property and livestock distributed evenly. Estate yakaregistrwa. Estate yakaregistrwa here. Zvakasiya property. Dai ane imba mutauni, imba kumusha, ane imba, ane minda, ane mombe, ane mbudzi, ane huku, ane motikari, ane zvikochikari, ane zvigayo, zvese izvozvo ndo inozi estate yababa wenyu, zvinhu zvaakasiya. Saka mutemo unoti munoenda kwaMaster of the High Court, munosvika moita sei, munotaura nyaya iyoyi. Mataura nyaya iyi, panochuzwa pakati penyu ndiani executor. Anditi anenda kuzoona zvinhu zvese zvababa zvanyorwa pasi nemabeneficiary acho arikuzodonwa benefita kubva pane zvinhu zvonyorwa kuti pasi. Yadaro yochinzi zvinhu zvakudii, zvakugoyiwa zvachirejeswa kupi kwaMaster of the High Court uko. Anditi uchiziva iwe chako iwe chako. Asi this is an order that yakapiwa necourt but hamuna kuita. Saka pave neorder yekoti kutaura kuti changai maregister estate yababa musati maita anything. Ava mukanana nandorikanda nadangarimwa simba rekuzoti wagowe wakariona kuti nesimba rekutoti mukana nanotoita simba rekuzotoya nemapurisa kuti yakusungisa uyu simba racho iranga richiwana kuti anga achiri bhesa unowati. Because yefanonga iri court order inotaura kuti iwewe mukomana anditi wakusungwa nenyaya yakati. Iri order yabva kumuko kuna magistrate kuti endai musunge munhu. Because zvamakaita makamuthreatena, you threatened him kuti aite zvamamunoda nekunza mapurisa. Imimi mocho zvamamunoda zvisiri pamutemo. Hanzo because abanyeri kuti mamuda kusungisa mukomana. Because this order is issued together with the warrant of arrest, which shall be suspended on condition that the respondent complies with the order. And imi makaenda kuti chinhu chikachi makaenda kuchipindurudza masvika kwamajistrate. Maenda kwamajistrate makasvika mukataura kuti mukomana wayo ndiye rutora minda nemombe nechii zvese ndiye rutora. Asi madzoka kuground imi mavanotora ishe mukana nasabhuku norikanda nasabhuku dangarembwa mobva maenda kogohwa imimi. Zvapakarambidza uyu zvakarambidzwa nekoti ndo zvamakabva madzoka zvamaita ikii. Imimi alright. Imimi makarorwa iro vasikana. Makarorwa. Nese. Kana makarorwa saka murudzoka kubva kumusha kwenyu kwamakarorwa kuya kuhaminda yamaminda. Pakatangira pamusoro mangu. Pakatangira nyaya iyi iye uyu Solomon anga akudzinga maisama paupa charity. Anga akudzinga paupa. Ndo pese pakafa baba yedu 1999 atina mbobvira tanda minda atina mbobvira tanda munhu. Pakazotangira nyaya iyi ndepanga akudzinga Solomon kuti mairiye mipaupa. Zvamutotaura manje ndozvinotaura kuti mimi hamuna nyaya naSolomon. Asi ane nyaya ndimaisama. Maisama ndiye akaenda kukoka imese kuti uye mundibatsire nyaya yako. Sekutaura kwamuita makati hamunobva mamuda minda, munobva mamuda mombe, munobva mabata chii. Asi maisama paakatanga kunetsana naSolomon ndipo takabva tadzoka. Handizvo. Maisama wacho ndodo. Haana kumakarwa pakamungarwa tisutire. Asi unodiwa zvemaisama haana kutoiswa papepa reutakamagarwa. Kana iri yehonzeri
unodiwa dzinobuda panapa because isu tinotiziva kuti sei Solomon namai samaongorisa. What was the reason? Imi makataura kuti ndiri kudzingwa akazi ndiri kudzingirwei kondinobatengesa ndo mazura atakaita zvakudai ari kwasindobata mazura atakapinda azii aziva akazibva kondinobatengesa anheri pamubva akamutengesa Solomon atichazvizivi unoziva kuenda kukoti uchikudzwa mabhazi kuenda kukoti uchifambira nyaya yamusingazivi munozviziva asi muda unyepa paakambotengesa handina kupaona ndozvandoto kana asina kumbotengesa nzvimbo sei maisama akazoya kwamuri achiti azi ndaziyibva nda kutengesa kuti wangasenge pari pamwe pakambotengesa saka kana pasina pamwe panga akatengesa anga azvibatirei kuti ada kuzvitengesa akafungira andina muona isu hatirarama muupenyu kuita sei hwokufungira ende hatitongi nyaya yakuti zvekuti zvekufungira isusu kunobva titongi wani totonga chii nyaya gozisu nyaya yekuti kana chinhu chitsika dzenyu mimi dzekwaderemwe dzinoti here kana baba afa wanasikana wanobva kubva kwakaroorwa woya wosheya misha ndo tsika yenyu here yekwaderemwe tsika yenyu yekwaderemwe inoti here kana mume baba afa wemusha wanasikana munodzoka kubva kwamakaroorwa kuya kosheya misha kukanira mombe koyenyu imi kwamakaroorwa minda munotorerwa ndiani nemombe dzacho hanzadziwa rume wenyu dziri kudzokwa here dzitorera rume wenyu minda nemisha ndo zvandikuedza kutaura sei muri zvamuri kuita imimi kwamuri kugara sei musikuda kuzviteedzerawo kwamakabva muda kuita kwamuri mimi hamuzvidi kuti muitirwe mimi asi muda kuitira vamwe kuti musu auyo uzideremwe pana baba deremwe ndosaka musha uchinzi chii deremwe pakashaya baba derembwe musha uyo unodii unopara asi kuti musha usaparare baba derembwe anofanira kunge aripo baba derembwe woita sei wochengetedza zvinhu zvechii zvemhuri kuitira kuti mimi kana madzokawo dhatizivi kana madzoka marambwa nevarume wenyu munoona pekudini pekusvikira hatiti kuti musha menyu dzingwai asi kuti kana makagara zvakanaka kwamuri siyaiwo kumusha kwakagara zvakadini zvakanaka sei kana munoti mimi kwamakagara kwakanaka moda kuti kwamabva kushate asi ndipo kwamakabva uye Solomoni yanza dzenyero yanza dzenyu zvamunenge muri kumbofunga pandikushamisika chinongozi mhuri chii ngatibatsirane chinonzi mhuri chii ngatibatsirane one mhuri kuziva kuti uyu mwana wababa wangu mwana wamai wangu ndo chekudii chekutanga handiti ndo ukama hwekutanga ihwo handiti ndo vandachibvunza manje imi matora minda yababa wenyu mimi handiti mapa wana wenyu mimi wana wenyu wazukuru wababa wenyu mawapa minda yenyu matora mawapa minda handiti saka wana waSolomoni ane zita raderemburi wada kuzotora munda upi wada kugarepi wana waSolomoni uyu ane zita rekuti derembwe wana wake vari kuendeni imi mochitora minda yaderembwe manje kupa wana wenyu pamusoro kumambo ipo papo wanyepa obviously arutaura chigumisirwa changu handifungi kuti wakamboyaidzinze minda apo watonyepa ipo papo ngoti pane pamabviro wana wake isusu wana wedu wake kuti vane minda ndipo ndiri kupindura handina kupa zita remunhu ndakupa isi example kuti inini ndiri panapa ona ndichipe example yako hanzvadzi dzangu inini dzobva kumusha kwavo handiti kwakaroorwa uya kuti ngatisheye minda yani yababa handiti tibva tasheya minda yababa nehanzvadzi dzangu saka kana tasheya mundo hanzvadzi iwewo wakuzova wani niwamhaka musikana wane munhu wake ndikasheya inini nehanzvadzi yangu minda yababa i7 inini ndiri mukomana 1 ndine hanzvadzi 6 tobva tasheya minda yababa yese ndigarake rake ndigarake rake
ini ndosara nemadhiga makati 1 handisi ndo baba mune wana wana wangu handisi saka rako iwewe rarako nani niwana wako mumusha tikasheya kuti ngatidini tobatsirana wezi basa redu iro ndouti tigare zvakadii zvakanaka notizokupanya toti mimionewo zvakanaka toita zvakanaka zvakashata todii tozvigadzirisa asi chiwanhu chiita sei chichiteedzwa ndozvandikuzotaura izvo kuti ndikupa that's a very simple chii anditi yes mutemo ukakwanisa kutaura kuti Roman Dutch law inokwanisa kutaura kuti mwana wese ndi beneficiary whether musikana kana kuti mukomana anofanira kungobenefita kubva paestate yababa wake anditi asi titi kuti kuchiwanika pane zvimwe zvinobenefitwa nevasikana nezvimwe zvisingabenefitwi nevasikana for the sake of the name anditi chinonzi derembwe mukashiya imimi 1 2 3 4 muri 6 magowana minda yaderembwe iri 6 anditi panenge paakuzi apo ndepana pakudaidzwa kwezita remumwe wako apo pakudaidzwa kwezita remumwe wani uyo pakudaidzwa zita rechi remumwe pakudaidzwa zita reuyo chamaita sei madestroyer chinonzi chii madestroyer dzinza because apo kana uriwo kwamakumba iwe wakarurwa kwamakumba munda wako iwawo kwamakumba newana wani wako watoinchaji neminda yayo ndionani ndiwana makumba ndowanawo yato property yani yawo ndosaka ndakubvunza kuti iwewe pauri kwawakarurwa iwe hanzadzi yemurume wako yobva yawo yekuti minda yemurume mamainini ngeyababa wedu ancho saka isusu taakushera nevarume wenyu nhaka yani yababa handisi mubva matorerwawo minda yese yemurume wana tete wobva wabva watora umwe wake wobvaisa wana wani munozwa sei ndosakuuza kuti pamupatoka tisataita chimwe chinuka yes mutemo unotibatsira kuti tigare zvakanaka tichiziva nekungwara asi pamwe pacho pane paunozoona kuti kungwara kwandaita ukatifambei after 2 years kupusa akamua isusu tiri kuti uri kupanya kwako iwewe wowaka kwawakabva kwakaenda asi kwawakaenda hakusi kwako ndosaka yuzi nyange ukafa mweya wako hauramba uri kwawakarorwa unozoka kwaderembe kumwe mweya wako ukazoramba ukazi iyazve wakatengesa kudzinza zoka hakuti ndo tozona chipoko uchikwira negomba uchidzika uchikwira uchipota ukozowarambwa nedzinza rako nezvawakaita uchiri mupenyu andizvo ndikuti uyu mukomana ndiye chii ndiye hanzadzi yenyu ndiani ndiye dere anditi kanai maningi chayanai maningi tukanai maningi asi at the end of the day pane chinhu wani chamusikafanira kukangana kuti uyu ndisekuru unonetsa asi ndisekuru kwedu akambozaizvo ndiye chii izvozvo musambodii musakangana because kuti panzi paderembwe apo munda kana pasina munda yapaderembwe hapasiri paderembwe ipapo munozwa sikazvizvo saka tikuti izvi zvekuenda mumakoti izvi tinoenda hedu nenyaya yekungwara kana takafungwara kana takaita sei but zvimwe zvacho hazvidi chii hazvidi koti zvinoda kungozivana kuti uyu unoita zvakati unoda zvakati uyu chakati haadi uyu unoda zvakadai wasikana ngatimbogare pasi tiese kuonesana zvakadii zvakanaka kana uyu bambo ari wrong tinomutaurirawo isusu raona ibambo muri wrong uyu hanzadzi yenyu kana yakasiyiwa nababa iri papi iri pamunda apo handiti musaidzinge siyai hanzadzi iri papi payakapiwa ndiani ndibaba wayo musaibvise papi ipapo why tiri kuti usabvise hanzadzi payakasiyiwa nababa because iwewo chauri kuchemera munhu wauri kuchemerawo wakasiyirwawo ndibaba saka umwe munhu akauya baba munini akauya achiti ndakutorawo munda ngewe munin'ina wangu unozofara handiti ndosati kuti tiri panyaya yegive and take give and take iwewo Solomon atisi hanzadzi yako whether she was unfortunate kuti hana kuzororwa kwati akaroorwa akadzoka asi baba wake paakadzoka kumba kwababa wake
haana kudzoka kumba kwababa mimba, akadzoka kumba kwani kwababa wake. Baba wake kovha kuti mwana wangu chigara babi apo nemhuri yani nemasanzu ani ako apo. Iwewo Solomon sasa mudini sasa mupisi. Asi kana iwewo nemasanzu ako makuda kubva mamakasirwa nababa, andizvo makukreta futi mwechi nengadambudziko, makufanira kuenda futi kuna ani, kuna baba hapo mumukumbira kuti baba mhuri yakura tikumbira kuti maybe ukatito ndokuenda kuita chii kuita mhuri noti kukana koti haimbozivi magariro amunoita, asi nharaunda mamunegara ndio inoziva magariro amunoita sei amunoita. Koti inongoita is based on facts. Vanongosvika uyu wati hashamwari iweyo nenyaya yekuti awahiwa nenyaya zvekuti mazoita sei madzoka kumba kwacho ka they don't care. Mukona pane nyaya zvokuti maita sei madzoka kupi kumba kuti muchataudza here kana hamutaudzani hawana basa nazvo. Angamwana manje nai azvani sekai uyu ndiye sekai tirongotaura zvekuchere zviri kuafekta kupi kwese kuti inini chatanda kufunga chacho chekuti imimi wasikana handiti pakuda kuti wamwe vanhu mukaunza vanhu bva kunze vanokukanganisirai relationship yenyu semhuri. People can only come in kuti vakubatsirei pamune maona kuti apa tanyanya kudini tanyanya kutadzirana. Zvafanira kudai mauya kuya kuti mambo isusu nyaya yedu haisida kupinda mukoti, nyaya yedu ndeyekuda kuti mutibatsire kuti tinzwisisane nechii nehanzvadzi yedu totoiita isiri muchii mudarimo ndo kunonzi kugarisana. Because chikaya mukoti ka munhu anoexpecta kuti ndinda kuhwina kana kuti ndindarusa. Toti mukoti munobva hapana arusa hapana ahwina, asi chatiri kuda ndechekuti paunobuda padhoa wabatsirika here nezvatakuitira munhu, ndo chiri mukoti. Rasiyana niri kwani kwamejasiri. Kwamejasiri kuti ndaluza ndawina, asi munomba munaluza ndawina, asi munabatsirwa andizvo kuti ubude wa munhu uri uri nani. Sei zvandakutaura izvi mukaenda mukarara makarara mukazvibvunza kuti tete akauya kotora minda yatakapiwa yasekuru, 1 ndinosara nei, 2 ndinozwa sei, 3 wana wangu wanoti kudii, ndikafa wana wangu wanozoti kudii. Hanikamgona saikoro yacho yakashata kuti mwana pamamusira akarorawo atiti mukona chachibaini hanzvadzi dzake dzichaendawo futi kwadzakaroorwa dzichadzokawo futi dzoyako titi kuti ngepapapandambai ndudosheya atiti pachabva kuzi paderembwe po papazi pajosaya po papazi pajosaya pachabva futi pajosaya po papazi padindingwe po papazi padindingwe because wana urongozvarwa wachiramba rukuroorwa rumwenda uchidzoka uchitoti tauya kusvika zita rekuderembwe kusvika zita renyura josaya racho makutora kusvika zvichikudii asi kuti paderembwe ndepani ngatichengetedze zita rekuti chii derembwe. Saka ndaitoda kudai uyanga ari pana anzani Alice zasitoti charity iye mandiye mati mai anzasama. Yes, maisama anenge achidiwa because maisama ndiye amuridzi chaiye wechii wenyaya. Imi mazongounzwa but aidawo kuti maisama anzwe kwatiri kubva nekwatiri kwatiri kuenda kuti no, it's not about winning kana kuti chii but it's just about understanding each other, toita zvinhu zviri chii zviri correct, zvisingati baba akarara hadoko akarara atendeuke ba handizvere Alice irikubvazwa changamiri asi pane pendanoda kukumbirawo kuti asazoramba achindomangarawo batati kubva 2021 saka ngaibve yandoperera pano kwete kuti uchasimudza zvenyaya yoenda kotimangara iko petaakukumbira kuti asaramba achindotimangarawo kukumbira hangu changamiro tiri kutokumbirawo hedu ngati 2021 sinoite zviisika 2025 izwai zvoduta ndati tete changa chiri kuona munhu achiramba achimangara isaini yekusagutsikana nezvaari kusangana nechii ndo zvinoti munhu aramba achidii achisimudzaati mutibvunzire kuti wagutsikana here acharamba achimangara here matoda kutizwa kuti uchakuzwa kutobuda kwababa munagarwa kuti zvaapererwiba izwai arika kwamakaenda kumberi kwesoko kwakadzidzoka ipapi pana chifi ndosaka madzoka ndosaka ndikuti kukubatsirai kwandiri kuita nao
iye wacho hatisi kuti totomutaurira utozva zvatomutaurira kuti nyaya iyi haichadi kotiba yakuda kugarisana handiti semhuri touyawo kana munotida tokuuya mouya semhuri handizvo mese muri chii muripo isusu tozotaura koti kuti nyaya iyi takaigadzisa nenyaya nzira yakati but chandisina kuda inini chandisina kuda chete ishu yekutora zvinhu zvekwaderemo kubva wakwasha ipo takatopuwa izvozvo takatopuwa no izvozvo ndo zvatiri kurivhesa izvozvo kuti zvakaitwa izvo zvazvichi zvakashata because even nyamwe order iyi haina kukupai mvumo haina kupa vanhu vakazviita iwo mvumo yekuti vazviite zvawakaita saka zvazviri wrong saka izvo takutodeclare kuti that decision that was taken by Mkana and partners is null and void. Tadzoka futi panhamba chii pasquare 1 ndo patiri kunotangira kuti minda haina chii haina munhu izvo zviminda ndeyekwani ndeyekwaderembwe totangirepo Ni ndinonzise kaiderembwe pamusoro ichangamire indero ndobvunzo hangu panyaya yemombe kuti akatengesawo haapiwo here vana tete padoko ndosaka ndati muri kuzwa nyaya yenyu pairi nyaya yenyu sekai haisi yemunda chete nyaya yenyu nezvinhu zvakadii zvakawanda zvisiri kubuda pachena asi chazoenda kubuda pachena ichi munda asi zvanga mutova nenyaya yemombe pauda kuzikana kuti baba wacho paakambofa namai orit baba paakafa namai wakasiya mombe ngani state tinayo yekuhaikoti tati baba namai pawakafa wakasiya mombe ngani 8 na 35 dziri kuchengetwa ndiani Solomon. ndiSolomon saka imi muri kuda 35 ngosheya mombe 35 dzamusiri kuchengeta dzamusiri kudzoza dzamusiri kuisa mudhibhi dzamusiri mudanga dzamusiri kufudza dzamusiri kuterera unangohora chete ngobva kwavari muimbi yakuhora ndizvo it's very unfair. Let's be fair to this gentleman and kana atori mutori neraki mimi kuti mombe dzacho dzitoripo koda yanga mombe 8 mamuroita sei dai papa sina kana 1 mamuda kudii mamuda kusungisa ndozanda munoona nyaya zvainoita isu toita kuti asati makore mangani baba namai vakafarini mai wakafa 89 baba wakafa 99 which means we are talking of about 26 years and pa 26 years ndiri nemai zvandoita pa 26 years kana mati muda kusheya yemombe pa 26 years mombe average mujana pamwedzi mari majana ari kubhadharwa muno mazuva ano padanga remombe dziri 8 and above. That's about $100 pamwedzi. Saka $100 pamwedzi tikuti Solomon nyaya yemari yeujana i$1,200 pagore. Saka 1,200 times 26 years. Achifudza ndeyeujana iyo. Tobva tazoti kana paine marecords edozing nechii zvese anofanira kuwana mari yake. Kuwakadanga nekuita sei zvese munofanira kupa mari yani yake. Tochiti 26,000 plus zvimwe zvese izvo andika. Tobva tachiti toidivhaida nemitero ka. Ndakabvunza kuti mombe yese inoterwa chii? $2 yamari $5 pamombe pagore. Saka kana dziri 35 it means it's 35 by 5 inotipa chii? 35 by 5 $175. Saka it's $175 times 26. Totaisa pasaida. Tokalkuleta dzese idzodzo imari dzinofanira kudzoserwa kunani? Kuna Solomon. Tisati tasheya zvinenge zvasara. Saka mova machikalkuleta kuti value yemombe 35 average mombe ikuita chi 300.
And 26 by 300. Huh? 10 3,000. 10 6,000. 10 18,000. So we are talking of about 23,000. Already Mam lost Udara, Mam follow to Badara, Solomon. But we're going to do could he mean in the mobile to be Pamombe to 35 Solomon, that old Zake, man, the next place is already Ayakasana. Mamuchi Mutagira, Maria short for yes 6,000. Yamufana Umbada. But this Wakaita Makana Munako, no one know na in Matau. Was Musasukanga is with Pafu Zamobela, Unupisco is what? Unonaiwa, Unobayo in Panga, Unoskara, Unida, there's a lot. And this Sakas Unidos was over Badawa, Neman, Sunufano coast. Move among Badara, could you win the percentage level? Then you share the balance. Sakana balance is supposed to know that the matter negative already. And Mavano Badara negative, yo, could you one? Then was to share. I don't want to do. Could you also share? After Matum Dini. And Musatari society rani, renew chete, as Muscatari society rani, Raki for the sacrifice, Yakata say, Yakaita. Mutende Muzime, as Mumushora Mneji, Munishim. You go to Yanni to say, he got this. Was the Munga with some 35 put him on base ticket, put him on bigger. Kutanga in Mumuna Chengeta. Kutagram Kono Jay. Tanga mutagira mkono kuti nhumu achitsvechereza mombe kudzika kune mkono wakanaka kuti iona dore mkono wakanaka ibasa remutanga iro yozobva yane nhumu yosvika yabara wochengeta mhuri yacho kusvika yakura zvokuti yakuda kuzoitawo mhuri yayo imakandonyarara ini muri kuva rumwe hamuna mombe reva muri mutodaidza kumbiraya ndinoti paukama munoziva munoita sei paukama sekuru Solomon ndinotanga uchi munozva Solomon zvaunofana kuita newe zvaunofana kuita muita sei munowana wechii wechinhu chimwe chete hanzvadzi dzaiva kana tinodawa munhu handiti dzinokwanisa kuya sekuru Solomon ndinotanga uchi danga ndikukumbirawo sekuru munibatsiro nditange chii danga Solomon noti tsvimbo yake hanzvadzi yangu ako sekai endotange danga iwe nhingi endotange danga iwe nhingi endotange danga handizvo muri kuita chinhu pachii paukama pakuwirirana nepakusimudzana noti kukana mukaita zvekukanaka mutemo uri very stupid ndo zvandikutaurira mutemo uri very stupid major street uyanokutaura iti ngatichitaure cost yakasanganikwa nayo nani naSolomon tobva taita apo tsve yobva yazi right izvozvo what is the current value yemombera dzacho dziri mudanga yobva yazi apo chii tsve handiti yobva yazi Solomon ngatanga atora zvake expense yake yobva yada kese katsvairwa matom negative was right still most I know that negative iyo it means kuti you owe him chimbatarai saka zvinoda kuti ngwarei motione pamwe pacho movhara dziso chii one pamwe pacho movhara chii ese pamwe pacho movhura chii ese kuti muonere zvimwe zviri kupi zviri kuseri because musakazvionera ka amene ini ndokubatsira kuti iyi ishu yenyu haidi zvemakotsi ba handiti haidi zvemakotsi inoda zvokuti mugare pasi sechii semhuri mobatsirwa mowirirana nefamba zvakadii zvakanaka because kana mazwa handati kutorera nenyaya yemombe dzamuti vati maane 35 ari kukupai rambe kuti maane 35 ii muri kumurume wenyu ndiani mutorere munhu utokaona mombe dzikuzwa rumwe murume mana akakupai kini ii muri kumurume wenyu mautoziva kuti ndakapasora mune 35 munhu
Saka pakatobarwa mhuri mutorekodha muri murume wenyu, mutori nemwebhuku muri murume wenyu rekuti +1 musazodaro mazvasikana musazodaro ihanzvadzi yenyu chandikumbira Solomon idzi hanzvadzi dzavo hauna dzimwe hanzvadzi imimi vasikana hamuna imwe hanzvadzi futi kunze kwani mungapokana mukadii mukaita sei asi at the end of the day ndiye baba imimi ndimwanani pana tete ndoi yachitiri hai musakanganwa izvo ndosaka isu takakura rama yedu vachitaura kuti ukaona parurwa hama kanda vhurungwa ndizvo takakura achitaura naona mai vedu parurwa hama wana wanyamunhu kana warurwa kanda chii vhurungwa usakande chii dombo because pamberi apa uchaona wari chii hama inhikiti usazokana anditete pachaita kanhu kadikidika muda Solomon hapana unopamira paSolomon pasina kana vazukuru venyu chaichai munazovataurira kuti sekuru wenyu chaiye ndiSolomon vamwe vandivana sekuru asi sekuru wenyu chaiye ndiSolomon vazukuru venyu ngavaite used kutamba nemuswani wasekuru wavo ngavasaite hondo dzaana mai dzoenda kuwana no hamutorerani peace order wana wanyamunhu kutorerana peace order munotorerana peace order iye yekuti masangana mutaundi umwe akaona umwe kurosatara umwe wenda ari kwaSpa umwe wari kwaTiyo wana wanyamunhu vachidaro kusadaro chiendai mugare pasi kana muda kuti isusu tikubatsirei munhu uya tokubatsirai toita this case out of court tigare nemi pasi sasoro semhuri tokubatsirei ana sekuru toda kugara paina ana sekuru vamwe wavo vana deremburu vanokwanisa kunga varipo nedzimwe hama titi chinhu chibva chapera hatichadibanya kuti kuzi mombe munda toda tigare tibe tazigadzisa wanze saka zvakuda vamwe vanhu vemumusha nduri wemumusha ihama dzaunofila iwewe dzamunofila kuti dzinofana kunga dziripo dzinodwo as witnesses ukwamai vanodiwa ukana kana vana sekuru vanodiwa niye vana derembo vamwe pamusoro inini wandingatotora kuya naye ihanzvadzi yababa ngekuti munda unge wasekuru hanzvadzi yababa ika iyi ainombopiwawo ainombouya pamumusha ichitorera baba wangu munda ichiti ngatichiona saka ndeiwa ndinoda mumusha mangu hazvinomboitika taizwa iyoye saka tati tatimusaizvizva tutoti toda kudziita sei kuti wese anofanira kunge aripo ngava aripo tipatabatsirana nyaya yobva yapera hatichadiba izvi zvekwesa makozi munopedza mari mahara munopedza mari mahara tivinyangadizvo kuda kuenda kuhaikoti haikoti hauendi usina loya loya rekuhaikoti unobhadwa $300 per hour munayo mari yemuri kuenda combined muri 4 mukaenda kukoti handiti zvakana kuti matengerana matenga mombe 4 chiitai society kuti ma300 amuna kuitisa kuti laloya isai muhani maaccount motengerana mombe muone kuti munoita 6 months eri matanga enyasa zvaro muri kozadza matanga emaloya imenyu asina chino inini ndateerera zvamataura ndagutsikana nazvo saka zvakwavari kuti dare vari kurida here kana kuti havasi kurida asi inini kwandiri ndinoti muzita raJesu haleluya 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 muzita renyu Baba ndatenda Abra